Masaka same reZimbabwe toga shira michongo change chama secret nama conversions zitandoitwa iye Glory. Muzora nhasi nyaya tiri kuverenga ndakanga pavakaitumira ndakavaudza kuti nyaya yatangira muro vakati aiwa ndichatumira dzimwe so far havasati vatumira but regai tingotanga apa. Tiri kutanga vabva kuSouth Africa. Hatizivi kuti South Africa vanga vaenda kunoitei. Hi ladies, how are you? I've just noticed kuti pane part that is very crucial panyaya that I left out. Ndakadzoka kuSouth Africa. Ndikagara pamba ndabroka futi after 17,000 iya. I decided kuenda kumapostori kunoshandirwa. Handina kuenda right away but kaiva kaunhu kangu kekungoenda. But ndakanga ndazvirega because every time ndainoudzwa dondo koko. So my friend, you know, kana une unhu yekufamba you develop ka click kako kanokuudza kuti kune ari kuita mashura each and every time. So amai ava vaigara kuseri. Dzimba dzedu dzakapirana gotsi. She called me. My too. Pane mumwe wandadzwa pakati. Next thing taamu road kuenda. Takasvikako, that man is the only person pane vese vandakaenda. Akataura about my real life issues. Akatoti mune business here. Ndikati handina ndakabroka. Akati Mwari vanokudai amai imini. Kudiwa ndakatoseka ndikati hamusi kuzokatangira life yangu. What I've been through, Mwari vacho vaivepi. Apedza kutaura, I was like, ko imi muteuro. Akati aikaka asamuna kunzozva ndataura naye amai. I can't help you. Endai munotsvaka church munamate zvese zvamuri kuda. God is going to bless you. Makapiwa kare, but you just don't have a relationship with God. Well, I went back home. I tried kuenda kuFM. Ndikasvika pasina church vaenda kuannual conference. Then there was a lady wandaitaura naye. Akati, you can come to our church kana muri kushaya kwekuenda. Ndikati, it's fine. I went and paitwa 10 days fasting and praying. Ndakasvikirana nayo. Taingomwa tea, no solids for 10 days. We were camping at the church for these 10 days. I was sleeping next to my Bishop Vepo and she was very lovely. One day she called me, I think second day. Akati, why are you here? What is it that you want God to do for you? Ndikati, muchiona kukura kudai. I have my own kids, but I don't even know what my mom looks like. Vakaenda ku South Africa after I had divorced and left me with my dad and never came back. Kana hama dzava hapana novaziva kuti varipi. She has never communicated or even kunyora tsamba. My bishop vakati, don't worry, Mwari vanonzwa muminamato. It is well. It is well. Ini ndapera mabvi nekupfugamira mapostori with no luck. Saka muri kuti zvinoita. Do you even know it has been more than 2 decades? We continued with our fast for 4 days. As I was praying, I heard an audible voice, kuti, it is well. But I didn't understand it or anything. It was just new to me, kunzwa. Yes, I heard, but I couldn't comprehend it. My bishop via asked me futi, vakati, how far? I told her about the voices that's speaking to me each time I tried to pray for my mom's issue. Vakati zvatoita, thank God for it instead. Then I started to hear and feel something again. Could give your brand new box microwave to this female pastor. But I didn't know her. Imandi yaiva pressure. I could not resist it. And I couldn't tell anyone about it. Imwe nyaya was not about giving. But ndovapa ndichiti kudii. On our last day, it was Sunday. I couldn't sit kana kugadzikana. I just walked out of the church kumba. Ndikaenda ndikano collector the microwave nayo ku church. I called that lady friend. Kuti uya kuseri. She came akati inopiwa ani. I told her and she picked the box and presented it kuna my bishop vaya. Monday, I received a call from someone. Akati I was walking a friend. Takamira murodi tichita nyaya. I saw a lady yakafanana newe and I couldn't resist but ask her vakati vanonzi ndinonzi Mabo. So basically he was telling me awana mai vangu pakati peJoburg after years and years of searching. I called Mama Bishop vakati go and take her. We are praying for you. Sure, ndakanovaona vari in a very bad state kugara mu street vakapfeka all her clothes on her and mentally ill. Ndakaenda ku South Africa, ndikaenda pavainga vaona and she was not there. Ndakanzwa kutsva munoziva and I called Mama my bishop. Vakati, don't worry, God will never allow his own to be embarrassed. We are praying for you. Takazovawana and I couldn't sleep a day mujoni. I went back home with her and tikasvika kumba. Raiva basa kuvapa a home
vaiva traumatized. A lot had happened to her. But Mwari ndi Mwari, she was my first testimony. Surely I got to understand how God can come through for anyone. I got to love God more slowly and understand how this kingdom of God works. I had a lot of questions that I had for my mom, but I got no answer, not even one. Mai vangu was more like my child. Vaitoda okay and love. Kuti vadzokedzana pfungwa. Saka I carried on with my life rakadaro, but kutaura chokwadi, vakauya mai vangu in my life had never been the same. Vakauya tiri mu 2 rooms kugeto. Within 6 months, ndaiva mu full house kuWaterfalls. Mari yakatangawo kuwanda. Doors opened for me without even knocking on them. What I would like to stress out kuvanhu vanamata for a long time over a certain issue, but isina answer or any prayer request yaungaisa pamberi paMwari. First, misodzi nedziwa will not move God to respond to you. But a sacrifice, do you know for my doors? Had I not given that microwave, this testimony I'm sharing with you today. Sacrifice open doors, but not any other sacrifice. God must tell you what is that he wants you to give. Ijojo, I've seen it is really very effective to give a sacrifice, not just any sacrifice, but the right sacrifice. This was the beginning of my whole Christian journey. It was only after I gave my life to Christ. I'm proud to be a child of God. Zvakawanda zvakaitika, but God has never forsaken me. I would love to appreciate these people wakawaka a very strong foundation in me and nurtured my gift of re-giving. They made me understand myself, especially Mama Idren Masamba. Thank you for loving me. Thank you for your love. Thank you for your unconditional love. Makandi pape kutsika. Our lives paths have separated. Bandaisa vazvandava dai musina kudyara zvakanaka. Mandiri. My mom is very well. It has been 12 years now. We had some few episodes edu, but very right and strong. I've written more than 30 diaries of my life, but I don't know if they qualify to be shared on your page. I had a rough childhood that perpetually spilled into my adulthood. I don't mind sharing my number. I can help others to come out of their situation. My name is Raven. Tatanga ne testimony ya Mwari handiti masvinzura monga kuti hanzi you have to give the right sacrifice for Mwari kuti vakuvhurire madoors. I remember I told you kuti this other day ndandisina mari apa taida mari taida $600 anditi we were looking for taida $600 ekuti tigone kubhadharira mwana school fees kuchikoro. Ndakanga ndine mari I think ndandine about 100 rand but ndatopinda muspa. Pandiri kupinda muspa but ndasanga nevakomana vanga vagara panze. One akasumuka kati mama please ndikuda sadza. Kwete kuti vana varoda zvemadrugs gauchi vana vatotobva kuSoweto vafamba netsoka kuuya vakati mama I need food. Ndakati Mwari ndakapinda mushopu ndikati ina ndarenda unotenga roiko ye 5 rand what you call it minestrone. Pandiri kubuda ndakatarisa ndikaona sadza rakapakiwa sadza nyama nesupu ndobva ndatora zvimapaketi vanga vari 2 vanava ndobva ndabuda panze ndikavapa vakatenda. Pandanda kutobva ndichienda kumba vavatovhura sadza vachidya ndichitoti Mwari this is my last cent. Izvezvi handisombozwa kuti mari yeschool fees yatichaiwana kopi. Ndakati ndzokera kumba mangwana makuseni ndikaona mafoni call achipinda vatete E300 vatete E300. Within a few hours we had managed to raise $650 yaidiwa. Zvechokwadi Mwari haavhuri madoors if you do not sacrifice. Zvandahwa kufara kuti mama vanga vasipo. Remember kuti all this that happened achinogara nagogo achirepewa achiitwa zvese zvaitiwa mama vanga vasipo mupicture. Mama vatori kujoni asi mama was not mentally stable. Thank you so much Sis Raven. All right, unfortunately number yavasiya haina kuperera veduwe zvakaoma, but anyway I've sent her emails ndokumbira kuti kana as soon as you get these emails please get back to me. All right, regai tipinde munyaya inotevera. Atete makasimba here zvandakasangana nazvo zvakandigura kunorira. Murume wangu akangofuma asingafemi chiri chando. Ndakazosara ndoda naambulance vatete ikaita U10 ichiti hatitakuri zvituna. Vatete ndakazofonera baba muningi murume wangu ndiye akamira neni tikazoenda kumapurisa. Mutumbi waJosh ukabuditsiwa mumba. Hama dzaJosh dzakatombora marufu dzichida kuti ndibuditse matitle deeds emaproperties ese. Dai ndisina vemutemo wakamira neni hama dzaJosh dzingadai dzakabvutidzana upfumi hwese. Vamwe ndivo vaindinongedza vachiti ndini ndainge ndadya Josh kuti ndisare ndine upfumi
vatete mashoko aibuda parufu raJoshua akandirwadza seronda riri mumhino. Chero mushonga wezino chaiwo ndainge ndisingauzivi. Dai pasina will yakazoverengwa naloya waJoshua, ngadai ndakakandwa mustreet. Rufu rwakaitwa rukapera, asi vatete ndakazoti ndafunga ndikafungisisa, ndakaona kuti Joshua aiziva kuti mazuva ake panyika ainge averengwa. Ndinofunga kuti Joshua aiziva kuti nguva yakwana, nokuti mukutaura kwake wainza zvonzi kana ndafa ndinoda kuti business ugorifambisa so. Vana vedu ndinoda kuti vaende kuzvikoro zvakati. Vatete takatomboita kuchinjana mashoko ndichiti asiye matauriro ake anochengeta munhu aiva Mwari. Rufu rwakaitwa rukapera, kubasa ndainge ndapiwa off yekumbochema, asi semunhu ainge asina kujaira kumuka akagara vatete ndakati regai zvangu ningomuka ndichitsvaira nekuisa order mumba sezvo ndainge ndabhoikana nekuswera ndakangogara. Vatete ndakatanga nemubedroom kwakupedza kwakuiti regai ndipinde mune imwe spare bedroom yaishandiswa naJoshua sestudy uye office. Nguva zhinji Joshua aishanda ari muoffice vatete, asi Joshua ainge asingadi kuti muoffice mupindwe chero nemwana zvake achiti maive nemapepa ake akakosha. Chero iyeni ndainge ndisingabvumidzi kumupinda, chero uchida kutsvaira zvaibva zvanzi mai maka regai hamumboiti tsvina ndinongomushandisa ndiri munhu mumwe chete. Chero furniture yaiti kaita dust waisarudza kuzvitsvairira. Handina kunge ndaziva kuti mustadi umu ndimo mune nyaya yese. Ndakazova nekunzwisisa kuti sei Joshua airamba kuti mustadi make mupindwe. Ndakagara naJoshua 8 years handina kumbofungira kuti my better half akabata mushonga. Vatete unogona kugara nemunhu asi usingatomuzivi. Ndizvo zvakaitika kwandiri naJoshua. Ndakaona pasi pedesk paine dhende vatete raive nemhashu. Mhashu idzi dzairevei? Hameno kana muchiziva dzimwe mhashu dzakaita brown dzakanyangara so vatete dzisingadyiwi dzinoita senge dzine mapundu. Ndidzo mhashu dzandakawana dziri padesk raJoshua. Asi hazvisi izvo zvoga zvakazondigura kunorira. Mhashu idzi dzimwe dzainge dzaratidza kuti dzainge dzava nenguva dzashaika dzatooma kuti kuita chimukuyu. Zvairevei izvi? Ndakashamisika nazvo. Kuzotarisa kudai mhashu idzi dzainge dzakanyorwa mazita nechepadumbu. Mhashu yekutanga yaiva yakanzi Matilda. Matilda yaiva hanzvadzi yaJoshua. Akakachidzwa nemate ndiko mukabika Sarai mudye. Imwe yainge yakanzi Makatida. Makatida aiva mukoma waJoshua akanzi aita heart attack ari kubasa akafa. Paive nekamwe kamhashu kadiki kakanzi Aliya. Vatete Aliya aiva mwana wabamunini akawira muswimming pool akashayika musi webirthday rake. Imwe mhashu yairatidza kuti ichiri kuzvinzwa shuga yainge isati yaoma kuti yaive yakanzi Joshua. Vatete ndakaita nguva ndichizama kunzwisisa kuti chii chaiva pamberi pangu ichi chainge chakanditarisa ichi. Mhashu idzi dzairevei uye dzaitsvakei mustadi maJoshua. Ndakafonera bamunini kuti vasvike kumba nekukasika. Ndakavaratidza zvandainge ndasangana nazvo. Vakati mai guru mainge musingazvizivi. Kuzivei nhaye bamunini? Bamunini vakanditsanangurira kuti mukoma wavo ainge akabata mushonga wakashatisisa. Ndiye ainge auraya tete Matilda, Aliya nevamwe vose vainge vachingoshaika zviri strange mumhuri. Vatete ndaigara nemunhu akaita sei kweini? Joshua aiva nechikari chine mushonga vatete tichigara tose muone roof. Vatete chokwadi munhu kugara nemazimhashu muroyi Joshua aitoziva kuti ari kuenda kuvafi. Chokwadi munhu mutye. Bamunini vakazotora mhashu dziya nehari dziya pamwe nechikari chiya chaiva nemushonga ndokubva ndokuenda nazvo. Dai Joshua aiva mupenyu ndainge ndine mubvunzo yakati wandei. Right. This is very sad. Unotoshamisika kuti unogona kutogara nemurume wako usingazivi kuti ane dzimwe dzaanotsikisa dziri strange. Zvinhu zvinoshamisa. Nhasi makuseni muka ndichitaura naAunty Mamoyo. I don't know if you guys watch Aunty Mamoyo's channel. But pakutaura ipapo pavanga vachindiudza kuti pane munhu akangomuka akashaya. Indizvo mafamily members vari kuita mudeme kuti vagone kumuendesa kuZimbabwe. Ndikabva ndati munomboziva here kuti imagine kuti there's a lot that happens. Tine vanhu vakawanda vakatikomberedza. People that we have seen struggle zvekuti murume anoshaya. Kana ashaya mafamily members sezvakaitika ipapo vouya votora furniture, votora property, votora zvese maassets amunenge munawo. Vanzi zvinhu zvemwana wedu. Handiti zvinhu zvemwana wavo. Vanouya vachitora zvinhu zvemwana wavo kuita sekuti mwana wavo
angasinawo vana. I don't know kuti maZimbabwean sei tichizviita izvozvo. I think zvakatomboitwa padrama raneri riya iri awareness yekuti guys ngatiregei kushungurudza vanhukadzi. But isuwo sevakadzi, let's also learn to protect ourselves. I was talking to Auntie Mamo ndikati naye Auntie Mamo, imagine kuti this happens and God forbid, but I'm just giving an example kuti munenge uchiri munhu anotoshandawo and all then murume wako otongomuka kasha apa una police ndopa uchazoti regai here ndimboshanda mwedzi upere kuita kuti ndikwanise kureiza mari yekuti ndigone kuzoendesa munhu kumusha and all. Apa unoshanda sei wafigwa nemurume? We're just talking as women. Ndopa ndangorealize kuti no guys, in as much as this is going to make you anxious and all, we still need kuti tive vanhu vakarongeka. Madzimai, especially vakadzi, because if you notice kuti varume, especially kuAfrica kunoko, and I think in the world in general, after varungu comes varume vedu vatema. They have very good jobs. Maengineer, machi vanenge vane life yakanaka. And unoona kuti baba pavanoshaya upenyu hunochinja. Vana vakutambura, vana vangu vajaira soft life hazvichabalance, because as women tagara kazhinji kacho we don't have like real paying jobs, majob ane mari yakawanda. Penyu hunongochinja kana baba vasipo, because baba ndivo provider. So I was just talking to Auntie Mamo ndikati, you know what, we need to tiite mapolice ekutotika as women ngatingo encourage naye kuti guys ngatitore mapolice. Zvinhu zvinotibatsira in case, I'm not saying it's going to happen, but in case something like this happens, unenge une control. Imagine ukatora police, uriwe muridzi wepolice, handiti zvakasiyana nekuti munhu otora police then they don't communicate, then you won't know about it. Apa you know the how to go about it because ndiwe muridzi wepolice. Handiti saka ndangoti ningokuencourage madzimai kuti guys ngative vanhu vari streetwise. Madzimai ngative vanhu vari streetwise, because should anything happen kumurume anova iye breadwinner, chinenge chakakala, upenyu hunochinja. Upenyu ngauti alright it's fine murume ashaya, but at least unoziva kuti mapolice aripo, munhu anovigwa, vana vanosara vachienda kuchikoro, mumboita 1 year or 2 years kukontinue. Handitika mamwe vachona zvongotipera nekuti police ndemari, asi mumboikontinue neupenyu huri normal uchizama kustabilize, kwete kuti from day 1 makutanga kutoita mudeme kukumbira chema. Guys handidi kunyeperai, take it or leave it, because unoziva kuti rufu runouya when you least expect it, usingafungiri. Handiti saka ndangodzoka zvakare kokupedzisira, handizombotinambi mandotaura nyaya, asi kana kuri kuti uri mudzimai anogara kuUK, anogara kuPoland, anogara out of the African continent, tokukurudzirai kuti bayai link yandichasiya pazasi apa. Handiti mobayai link yandichasiya pazasi apa, mupiwe quotation kubva kudiaspora insurance. Should anything happen to your spouse, kana kuti should anything happen even kuma family members, you get up to £20,000 or $30,000. Imari inokubatsira. Ndoziva kuti munenge magara mune mamapolice, ndokutoita double proofing. Police inoviga munhu asi still munoda mari yekuti upenyu huendere mberi. I hope I've made it this clear. Handiti Tete Glory makadi ndadzoka zvakare, ndiri mukadzi uya wokupiwa dhende nagogo vangu kuti ndishandise pakutevera ndikazoita dambudziko rekunhuhwirwa nevarume. Ndanyora izvi kuti mukasike kundirangarira. Vana vangu vese vari 3 vaigara namama munino wamai vangu. Dambudziko tete pandoshanda ndotambira $90. Mainini vanoda $70 every month. Zvinova zvinondiomera nokuti chero mafees avo anotozondiremera. Saugarisana kwavo nevana kwengoti vanenge vachida mari yavanenge vataura iyoyo. Asi kutaura chokwadi, vana havana kugara zvakanaka tete. Mama vanondiisira mamessage vachicomplaina every time kuti mwana wako azodai mangwana wonzwazve. Ini mufaro kuno kwandiri handichawane, nokuti ndaona kuti ndatova mai benzi vanotadza kuwanisa vana vavo peace. Mazuva apera ayo pane zvakaitika pasecond born yangu zvandisingakwanisi kunyora izvozvo nokuti handidi kuti muzviverenge pano, ndotya kuti panogona kuzoita anondiziva, saka ndichakunyorerai pazasi. Tete ndakaona kuti mitauro yacho yawandisa, ini pachangu ndakutotya kunoona vana. Ndaane 2 months ndisina kuendako, nokuti pose paunoenda unobva misodzi iri pamatama nemashoko, plus vana vacho kuzoparadza navo vanenge vachichema zvinorwadza mwoyo. Mwana wangu last born akandibvunza kuti nai mama, kusvika rini muchitiraramisa life yakadai? Akabva tanga kuimba song yaJapreza yekuti dai nguva yaidzokera shure ndaingokumbira mukana mumwe. Tete kutaura chokwadi ndakabatikana. Ndakaona kuti ndiri kukundikana kuplaya role yangu samai. Fast forward tete kanotsvakira vana nzvimbo muguta
randigere ndikati chinondiwana ngachindiwane ndine vana vangu. Matransfer letter ndakati kandradzi kangu kamwana kamainini vavo kanditorere, saka pandichanotora vana ndotora zvese. Saka chichemo chandaiva nacho chandoda kuti mundikumbire kune vedare kuchikoro kwandoda kuendesa vana kuri kudiwa $110 times 3, so it's a total of $330. Mari iyi inokavha school fees $40, tracksuit, sports attire, jezi, sunnet neschool report. Then ini ndozotenga ndega school uniform nemabooks nezvimwe zvese ndikazvicalculator zvinosvika $420. Saka ndanga ndichikumbirawo munditsvakirawo vane mwoyo inoda havo kundibatsira nepavanokwanisa ipapo. Ndinotenda kune vachabatsira. Vamwe vangada kundituka kuti ndinopema, kwete vadikani, ndiri mudzimai anotoshingirirawo, asi kuti nawo ndakangomanikidzika. Ndoda kuti vana vangu vabve mumaoko avari nokuti pakaipa. Handingatauri zvakawanda pano, ndingapedzera vamwe nguva. Ndinotenda kune vachandibatsira. It's only for this time. Kumberi uko zvinenge zvareruka nokuti fees yavo it's only $40 apa. Yawanda nokuti tiri kutanga. Maita basa tete G. Kana maverenga mondiudzawo. Kana muchikwanisa kuvabatsirawo, just let me know in the comment section. Handiti kuti monditumirawo number tikwanise kuresera vana va school fees. Makadi tete, my name is Jane. I'm a girl age 28. Ndiri munhu anofarira kuzvishandira ndichiita mari yangu. I would say I'm an independent person. I don't like zvekupiwa mari nemukomana or doing zvemablesa like how the other girls do. Ndakambonzwa nyaya dzekuromba kuti vanhu vanoita izvozvo vachida kuwana mari nekukasika, but inini I don't believe kune zvinhu zvakadaro. Last year ndaita zvekutengesa second hand clothes munzvimbo yataigara. Business was slow and ndaishanda kubva kuseni kusvika usiku, asi mari yacho yainge iri shoma. Vamwe vandaitengesa navo zvinhu zvavo zvaifamba zvakanaka. Ndagara ndichibvunza Rudo kuti munozviita sei asikana? Aingoti I have connections, my sister, you wouldn't understand. I could see kuti anenge asingadi kutaura nezvazvo, so ndakabva ndasiyana nazvo. Tete ndakashanda svika gore rakuda kupera. Kuna naNovember Rudo wanga atiwa nemota and even maboutique akanga asachatengesi kumabhero sezvandaiita. I was frustrated and tired kuti ndaishanda one. Why is it zvangu zvanga zvisingaiti? One day I met Rudo ndichibva kunotsvaka zvekudya. I told myself kuti ndoda kutaura naye agondiudzawo what she did to be this successful. Ndakataura naye paya akabva nditi I got help kune umwe murume so I can introduce you to him. I agreed paya, then we went to him. Anga asiri ng'anga umprofita, but he looked like a businessman. And this house was big, like a mansion. I couldn't stop admiring the interior decor, the furniture, even the atmosphere was different. Takagara, and he asked me zvandinoda. I told him everything about how my business was slow. He then gave me a paper. Akati ndinyore zvese zvandinoda kuti zviitike. I wrote everything down and gave him the paper. Akabvandudza kuti ndiende kumba zvese zvandinoda zvichaitika, but akandudza kuti kana zvinhu zvakufamba zvakanaka achazondiudza what he wants from me. Saka we went back home. Hapana zvatakapiwa. Days passed and I could see kuti something was happening pa business rangu. Ndakatanga kuita mari. Pakapera mwedzi ndakakwanisa kuvhura shop. Ndakanga ndisachatengesi mustreet. To say I was happy, ndinganyepa, asi ndaingotya kuti why zvinhu zvakufamba nyore. So I then asked Rudo kuti chii chinozoitika mberi sezvo murume uyu akati achazotaura zvanoda. Rudo told me zvinhu zvakandityisa. Akati iwe akaudzwa kuti she was not to get married or even have kids. Ndo yaiva sacrifice yacho. Tete ndakatya. I asked her kuti why asina kundiudza kuti ndizvo zvinozoitika. She told me kuti zvanga zvisingaiti kuti nditaure ndo mashandiro acho. Saka ini handicharoori kana kuita vana. Mai vangu havachazovi nevazukuru. Ndakapererwa tete. Apa panga pasina reverse. That was going to be my life. I started regretting. Dai ndakaramba ndichizvishandira kumabhero kuya zvaitova nani. Ndinotanga kufunga kuti saka handichakwanisi kubata mwana maoko kana kuva nemurume wandinoti wangu wekuti ndinenge ndichimhanyira kunobikira. Zvese izvi zvangova zviroto. I don't know if I can get any help panyangu because neniwo handisisina hope kuti zvichapera sei. I'm just living like someone asina purpose. I have everything but handina mufaro. Zuva nezuva ndinozvibvunza kuti zvichapera sei. Ndiko kuromba chaiko kwandanga ndaita. Apa I used not to believe in things like this, but ndakazozviona kuti zviriko zveshuwa.
pakaipa. Handiti munongotiudzawo kuti munofungei nenyaya dzatiri kuverenga muzuva ranhasi. Makadi Aunty Glory, nyaya yakarebesa but ndichangoti gagaga. Zita ndichati Lydia, not my real name. Tete, inini my father passed away in 2001 and I was 7 at that time. Since my father and my mother were no longer together, so ndaigara nababa. Pavakashaya ndakatora nasekuru, baba vaamai vakati I can't go kumusha kwedu because my father vainge vasina kurora. Pasina kupera nguva ngani, amai vakabva vashaya muna 2004. So ndakagara nasekuru and ndaiva neproblem yekuti pakashaya baba ndakarwara zvisingaiti and mama vakafamba neni zvikagadzirwa. Then pana amai history repeated itself. I read this story. Handiti iyi nyaya ndakaiverenga. I read this story. You tell me kuti handina kuiverenga here. Inozonopera mwana achinogara akanobuda munewspaper. Alright, guy chingo continue. Ndakagara nasekuru and paiva neproblem yekuti pakashaya baba ndakarwara zvisingaiti and mama vakafamba neni zvikagadziriswa. Then pana amai history repeated itself. Ndakarwara futi but this time wekufamba naye ainge asipo. That was in October. Ndaipindwa nechando ndichiswera ndakarara pazuva and I remember this day as if it was yesterday. Ndakaswera the whole day ndisingaone mushe. I was just seeing black and ndaibatsirwa nemaloja epamba. Pakazoita vamwe mai vakasangana nasisi vangu vaive ne25 at that time but vaigara nemurume wavo. Ndiye akati enda unitora mwana wamai vako asati afa. Vakauya vakanditora ndokufamba neni ndikanamatirwa ndikapora. I'm grateful kuti zvakatobva zvapera zvachose. After some time ndapora, maindu ndainge ndisingaendi kuchikoro nekuti my sister didn't have money, so my grandfather took me back kumba kwavo. Ndaive ndane 10 years ipapo ndokubva vati vandiwanira basa remumba. I started working as a miner and vaitoda ndivape mari yacho yanenge ndashanda. Munoziva zita rekuti bastard became a norm to me even though I didn't know the meaning of it by then. Ndakashanda dzimba hobo. Pamwe pacho ndikaposa ndabatwa chibharo nababa vepamba pandaishanda kwamachipisa and I told gogo vakanditora. Ndakagara kwasekuru kwenguva diki. Then I went back to my sister but now vainge vane problem yechest yaizvimba. Ndakagara navo tisina chikafu chekudya tichiita zvekuba pamba pataigara taimira kuti vanhu vatange vabuda vachienda kumabasa toba kuti tiwane kudya. Life was hard ipapo. Banguru ndipo pavakazouya kwakuona situation yemukadzi kuti iri serious ndokuenda kuchipatara. Now I was left alone pamba paya. Ndanga ndakangama kutaura kuti taive nasisi vahobe but she wanted nothing to do with us. Akauya kwakunditora zvikanzi pane munhu akuda munhu webasa kumaprazi ekwaSam Levi uko kana muchikuziva. Ndakaenda paya ndaishungurudzwa zvairwadza ndichirima mind you ndainge ndine 10 years or 12 handicharangarire. Ndaimutswa pakati peusiku kunochera mvura time vaitarisa mwedzi kutova papi ndonzi muka. Baba vepo vakatomboda kundibata repo but ndakachema ndiko kuzorega kundibata zvekuti dai ndisina kuchema zvimwe ingadai ichitaura nepamwe. Mai vandaishandira vakadzokera kubasa ndakasara ndega pamba apa nembwa dzaivepo. Ndaiti kana ndave kurara ndaisungirira imbwa yainzi Shumba padokozi yaive shumba zveshuwa. Ndakagara ndega for almost 1 month till I met this builder aivaka next farm. Ndokubva ndamuudza nyaya yangu kwakuya navamwe pastor ndichavati soko. Vakauya kwakunditora ndikafara ndichiti my life is going to change for the better, not knowing kuti he was using us kids for his own benefit. Ndakaenda kuHarare, nyaya yangu ikabuda mupepa Herald newspaper. Ndakawana madonna from USA and UK. They wanted to adopt me. All I had to do was choose, but he saw kuti if I go he will lose the funds. Kwakundityisidzira kuti these people will cut your head and feed you to the sharks. And at that time I was very young, so it was so easy to be manipulated by older people. I then turned down the offer, but they continued to send me money for my school fees and food. But school fees, I don't remember it being paid. Instead vakatenga mota nekombi plus mari iyi yaiuya through company yavo NHF for girl child labor. Vakaidya mari yese nevana vavo kusvika 2010. That's when one of his employees pakandidedza kwakunditi, do you know kuti une mari yaunotumirwa every month here nemadonna? And another email, it was my photo neasisi vapasa vachiti these are our helpers vanotibatsira kuchengeta vanava. I was shocked and broken. Ndakarongedza hembe dzangu kwakutiza. With my luck ndakaenda and company yavo kwakuparara to the ground. Yeah, zvakaoma hazvo. Yeah,
vanhu vanoshandisa vana, people they use children to their advantage. Nkuna kuti unenge watoona maorganization anenge achida kusponsor vana, then wototi aiwa hakuna kwaanoenda bhozi vaiziva kuti kana akaenda ivo havazomudi, havazowani mari. Zvinhu zvacho zvakaoma hazvo. Alright, pari zvino ka regai tigumire pari pano. Pane vanhu vari kuTikTok vanga vachiti toda kutumira nyaya dzedu, kana kuti pane vanhu vanouya voti totumira pai. Kana watouya paTikTok paya ukatoenda kuinbox ngoitumira chero isati yabaya accept. Ini pandozobaya accept I'll see it. Anditi tumirai nyaya dzenyu. Pane vakawanda vandakapa manhamba vanga vachiti vari kuda kutumira maconfession, musarega kutumira maconfession. Anditika kuti tikwanise kuwana nyaya dzekuposta. Guys, sokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari vakuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Musarega zvakare kuisa maorder eGoat Milk. Goat Milk iripo, hapana chambochinja. Winter inoimboita inonzi kutanga kuita winter skin. Patozonda kusama uko teita kuenda kumabeach nechi teida kuona skin dzakanaka. Nditi tinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari vakuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana. Ndatenda. Bye bye.